pamusoro wemakurukota mose, pamusoro wevanhu vese vakateerera local court rule 1991 in the primary community court of Ishenyatsika in the case between State Ishenyatsika Majeza Riverside Primary School Box 160 Trukudo anonzi Kubisani Kube Awazogara address Musengi Farm. You are summoned to appear in person before this court at Riverside Farm, placed on the China day of 05 December, Nguva 9 o'clock a.m. to answer the following claim. Murikupomera mosha yeku murikupomera mosha yekuriga miti muchipisa nemoto saka munodiwa kudare pasina kukundikana. And you must bring with your any witness you wish to call and the evidence you wish to produce in order to support your case. Thank you, Katenda. Ya, ichokwadi vajue toda kuti musimudze ruoko rwenyu rworudyi unotanga waombera otsimudza ruoko rworudyi oti ndinotenda kuti zvandichataura pamberi pedare ramambo handisi kuwedzera kana kutapudza kutaura zvinhu zvandoziva tovatazwa Ndimira msakunataura vanhu vadhuve vauya nembudzi dare pamusoro idare zvandichataura pano handina chandichawedzera kana kudii chese chandotaura chokwadi panhau yangu ndarikanga arikanganiwe samonero rinenda ndakanga uri kuti udini nawo nemhosva yauri kupomerwa ina handisi kuramba mhosva chokwadi miti ndakapisa miti yandakapisa mumunda manditovhurawo munda wangu nokuti munda ndakapuwa munda zvikanzi munda kana wapuwa haugara wakatairira miti unogara unovhurawo kuitira kuti urime mhuri irarama. wapedze chokwadi vedare muri kunzwa kutaura kuri kuita muchinda pamhosva yake ari kubvuma mhosva yake. Munda wakapiwa nani munda? Ndio minda yatakapiwa yemayuti. Wakapiwa nani munda? Minda takapiwa pamayuti. Wakapiwa na yuti kana ni sabuku. No yuti. Ndio yuti. Hapana sabuku. Ayo hapana sabuku. Uri kureva kuti munda wakapiwa nemukuru wemayuti wacho ari anendozwa kuti ndomubvunzo uri kubvunza wakapiwa nani? Akataura ndakapiwa nani akamira so. Ndakapiwa chairman weyuti ndiye akandiratidza nambirikini nasekretari wake Maki Gambo nataka Gondo zvabva kumusoro. Pane munhu akamupa ndari kuita mazindo kuti ndikuti ndakasiya ndinotoda kuti tione kuti simba racho akamupa uyu rakabva
sabhuku hazvizivi. Sabhuku wacho ari pei? Vari pano. Sabhuku vanga vasati vapa chigaro. Ndo vari pano. Ndo vakakupa. Ai, vanga vasati vapai pachigaro chousabhuku. Okay, pawakapuwa munda uyu sabhuku vanga vasati vapa chigaro. Vaka vari pano. Vanga vasati vapa chigaro. Zvinovapa chigaro wako zvinotema iwe. Wakavazivisa iwe ndakutema munda wandandapiwa semunhu akanga akura. Ndakaenda vakanditaurira kuti nyango ukangotema gwenzi chiri ndokusunga ndonokusungisa nokuti ivo havasi kutodawo kuti ini ndigarewo kuti papi ipapo negodo ravanaro kwandiri. Ndio matauro angu ndokundirorekerere papo. Makumbo unotogara zvakanaka. Unotogara zvakanaka. Tambanidza zvako makumbo usagara wakadaro. Tambara makumbo. Sabhuku waina ndiana. Wagwasira. Nyaya muri kuita kudini? Ndokunga iye zvaari kutsanangura kureva kuti iye ndiye akatobuda pandiri asina handina kubuda paari. Dai ndisibo paari angadai asibo munzvimbo mangu. Usati wapiwa ipapo waigara kupi? Inini ndaigara pamwana wavagwasira. Saka ndagara pamwana wavagwasira ndo pakatangira nyaya yacho ipapo. Nokuti inini ndichigara pagwasira ndakanorima ndichisekwa uchinzi bachura iro rinogara rirwa netuvana twaro chii chainokohwa kutsoko uko. Shuwa ndakanokohwa kutsoko ikoko. Mwari akandikombora ndakakohwa kutsoko nokuti ndairinda. Nokuti inini kana ndarima chinhu changu ndochimiririra. Ndarima ndakohwa ndikazova mashoko akuya kwandiri echitaura kuti ndiwo uri kudzingwa ipapo uchidzingirwa kurima kwawaita uri kufanirwa kuva pachibage. Ndikati aiwa inogara kwandakaita handina kugara kuchinzi ndigobhadhara. Asi dai ndakanzi ndinobhadhara aiwa ndaibhadhara. Asi apa nandibhadhara. Zveshuwawo kuudzwa kwandakaitwa wewe mwedzi wandakataurirwa zveshuwawo bva zvaitika. Zvaitika ndobva ndakazofambira munda. Ndafambira munda ndobva ndawana. Zvakaramba zvakangodaro nanhasi zviri kuramba zvichingodaro. Ndonhau iripo. Kukohwa kwandakaita havadi kuona munhu anozvirimira anozvishandira. Ndotsanangura kwandatoitawo ipapo ndapedza. Pamusoro edare, pamusoro emambo. Dai muchinda. Pawapiwa nemachayameni munhu. Wazosungwa nhasi uchinzi wasungwa iwo munda wawapiwa. Vakakupa pokugara. Wavazivise here kuti ndakwenda kudare kwandakasungwa nenzvimbo yamakandipa. Handina kuendako. Ndopai patiri kuti munoya vanekusunungurai. Taidai nhasi uno patiri kubvunza mubvunzo uchipupurirwa nevakakupa munda kuti takakupa munda. Topinda tobva towana dare kubva ipapo kune vakakupa iwe nhasi. Wongo ipapo handisi kuparama. Ndakambouya pano kuchinzi ndakazvipa. Ndauya pano ndikatongwa. Nyaya ikadzoka ruvhesi kwandiri. Zvikanzi iwe chinda unogara papi? Pawakapiwa nokuti zvemayuta hatisi kuzvipindira. Ndepako ipapo uchazobva ipapo kana waningirikini. Vamwe vako vese vabviswa. Ndapedza. Tiri kuti zvakanaka wakapiwa nevakakupa ndovataita kuchibvunzana navo kuti vakakupa ndivo vakakupa munda here. Ivo ndivaidai vakukupindurira kubvunzo watiri kukupomera kuti wakazvipa mugani. Vakakupa ndivataita kuchitongana navo manje. Tichibvunza kuti masimba acho makamawana kupi ekuti vakupeiwo munda. Sure mambo. Ye une imwe nhau here isiri kutsona miti posina
zvisina kupuwa zvepamutemo nasabhuku. Nekuti sabhuku anenge achitopedza mutemo, ari pamutemo, ivo wakachirika mutemo. Vamwe vese vari kuona vakagara muminda nepese pavakagara vane mapepa anevamiririri, ivo hauna beka. Saka hauna umbo hwakakwana hwekuti ungati sabhuku vane godo newe, ivo wachiri pamutemo. Ndozviri kurambwa izvozvo. pamusoro enani pamusoro emakurukota izvito taunatati wazvinzwa here izvi rataurwa Davi, anzwa inwange ungaite semubvunzo sesingokuzorweshure ridari muchenderegerera handizivi hanzi vadhiwe makambonzwawo here nezvemapirwo eminda minda inopihwa sei uye inopihwa nani? ndingapindura ipapo. Sununguka Minda iyi yakapiwa iyi yakapiwa mayuthi, munhu wese. Handiti mayuthi tigere pesa vanhu vakazara kuna kwavasiya nyika yose. In fact minda yakapiwa munhu nyika yose yapiwa vanhu ka. Saka ina handisi kuzivawo ipapo kuti umwe urongwa handizokuziva. takudzoka pamubvunzo wangu. Makambonzwawo here nezvemapirwo eminda? Kana makazvinzwa zvainzi inopiwa nani anopa minda? Mutemo wenyika yenyu yamunorarama muri? Ndio pandapindura ndichiti aina handizozivi, nokuti mapirwo ayakaitwa ndiwo mapirwo andakangoitwa iyi. Mandipindura kuti hamuzivi handizivi. minda inopiwa sei? Natenda pamunda penyu ipapa mune chimwe here chamungaratidza nacho vakusingagare navo kuti ichi ndicho chinoratidza ndakapiwa munda muri pasi pemutemo wamutaura nezvavo? Hongu ndopindura ndichiti ipapo handina chandinacho nokuti hatisati tapiwa zvatinacho kuti tibate pamunda ipapo. Todzoka zvakare, munhu anogona kudhiraivha achifambisa motikari asi asina chitambi anonzi ndidhiraivha ari pamutemo here? Izvozvo hongu mungandipa mubvunzo iyo yakaomarara kudaro, asi imuri kuzvizivawo nemiwo kuti vana vakapiwa nzvimbo, hakuna kusina kupiwa nzvimbo, saka tirimo munzvimbo dzacho. iwe chikomana hatinei nematiri mane enyika, tiri kutaura tiri muwadi 31 inongova ndiyo yamambo Nyasika. Vanhu vemadzimambo ari achitaurwa ndivo voga vari kudikanwa kuti utaure nezvavo, vakanzwa. Saka iwe wati hongu hausi kuramba mhosva yako. Hongu ndakapiwa munda nevandisingazivi kuti vanei. Iwe hauna kupiwa chitini nevanhu ava vose, hapana chiameni nani wako vese havana kukupa chitini. Kura kuti vakakurasisaka nekuti zvinhu zvese wakaita imwe nguva waivapo choko muna. Hapana choko. Zvinhu zvese wakangoita uchiti iwe ndinogona, hapana chawakagona mwana wako. Munhu vakakupa iwe nhasi yanyaya yekuti pauri kurima iwe hapana mvuma huna akakupa ipapo sabhuku haziwe. Wakazombodzokera here kune vemayuthi vacho kuti nzvimbo yamakatipa iye yaane mhosva? Tikunze takapara mhosva. Iye nhasi vanga ari pano vachikukoperera nemapiro akakuita. daira mvura kupadavira ndopadavira, asi ina hana kudzokera uko nokuti ndakambouya pano handiti mukanditonga futi pano pakabva shoko rokuti inda unogara ipapo. Izvi hatizvipindiri nokuti hazvisizve zvichitaurwa nani, zvichitaurwa pano pamambo Nyatsika. nyaya yako yakauya pano usina chauinacho pano, usina chauinacho
ndokubva wanzi nyaya yako aiwa kwete gore rino nyaya yako yakanzi haitongwe pano kana usinawo chinobvumirana nedare kuti uone kana mudare chienda unotsvaka ugouya nechauinacho tikugadzika mudare ndobva wasimuka apa ukanomira apo ukabva apo ndobva ufamba uchienda ndakanga ndiri kumsiwo wapedzisira kusvika zuva ranhasi ndaivepo chaicho rega kuuya wakafurirwa nevamwe vanhu wanga wadaira zvakanakisa mwana wako ndonyaya yako yanga ichipera munguva dikidiki. Okutanga usauya wafurirwa nevamwe vanhu vanoklema zvinoita kuti munguva unofunga kuti unobuda mudare kubuda mudare ka ukauya uri streso chokwadi unobuda mwana asi ukauya wane maturikidzwa so haubudi mudare. Wambonzwa mambo vachitaura kuti hatidi ano makuhwa hatidi anodii pana hatitsamwa urunzwa kuti rutomboseka kana uchitaura ndo zvatinoita kuitira kuti usunungukewo newe unowanika nemhosva yako wakasununguka nesu uchifara unoshayikwa nemhosva wakasununguka tichifara ndo zviri muno kudai ramambo nyasika wazvinzwa handazvinzwa regai ndibopinda mambo sori uchataura wako sabhuku wangu vana ava ngavarege kutinyebera. Chairman wedistrict rino Madzinga akafamba mavari afamba aina bika vakanzi vasiyane nezvavari kuita. Ndi chairman wedistrict anova mukuru anotungamirira maisa acho akati vasiyane nezvavari kuita. Vakanzi tipei mazita vakanyoresa mazita kune vakanyorwa zvikanzi ari kuenda kuna Shabha wekuprovince. Shabha vanogara pasi nedare riri ikoko rekumusoro zvinenge zvabuda ikoko ndopototangira hakuna chakabuda kubva kuchinhoi. Akavati mirai zvamuri kuita mayouth mesa. Kune dzimwe nzvimbo vakamira vakawanda venharo vakanamboita nharo dzavo zvisinei nani nachairman wemusangano vakaramba kuteerera kurudziro yachairman wemusangano anova ndiye ari kutungamirira vari kutaura pana ana Gambo nana Taka vacho vari pasi paiyeye. Pangoitika ere kuti ndingatoenda murega uya pana Madzinga avataurira hakuna akapiwa go ahead yekuenderera mberi kutema zvisina kubva kuprovince kumusangano wavo svika nhasi. Uyu auya pano takamutsura tikati mira zvauri kuita akaramba kuteerera akandongondinya zviri serious kuita pange tadira parafini mumoto akaramba kuteerera zvakataurwa nedare ramambo Nyasika pano rekuti ane mira zvaari kuita kusvika pari nhasi. Sekutaura kwaita mambo Chirava kuti akapindana pano akauya asina chainacho chedare tikamutendawo netsvaga woziva musi wakati tete racho ataimuda futi iroro haana kuuya vakashora dare nhasi ndopaazouya futi iye zvinezvi tatumira futi rimwe shoko ndokuya kwaaita akutitaurira zvemachairman emusangano anova akamiswa kuti chirongwa ichi chimire nemukuru wemachairman acho anobata district ino yeChambadzi Madzinga. Vakapindurwa navabika vanova ndiwe land officer kuti chirongwa chemayouth chicharongwa nezvacho kana chabudirira ivo vanabika ndo vachauya vachigadzirisa ichocho kuti vana ava vaone pokurarama vari. Kusvika pari zvino hapana chati chaita vari kungoita dongo vatonga muzindo wenyuchi vana ava havasi kutsurika
ndo vamwe vacho vari kutaura kuti anenge achinditi siya zvava kuita ndoda kumisa demo ndivava. Saka nyika yacho hatichaziva kuti masabhuku nemadzimambo tiri papi. Kana vana vakuramba kuteerera zvatinge tataura isu semaziso ehurumende, ndipo panotangira ziso rehurumende pana sabhuku. Vari kuramba kuteerera. Todii navo vana ivavo? Vapedza masango anova ndiwo ari mulegislation act rakapiwa isu madzishe, rikapiwa masabhuku, rikapiwa madzimambo rokuchengetedza zviwanikwa zvenyika ino. Hurumende inotaura nguva nenguva kuti miti ngairege kutemewa, miti ngairege kutemewa, asi vari kungogwarasha chete vana ivavo. Hatichaziva kuti vana vedu zii, hatichaziva kuti hurumende yavanoda kuzoteerera ndei vana vatinava. Ndokusaka maona takuvaunza kumatare kwedu, asi hatina zvatinogona kuvaitavo nokuti vane yavo hurumende, isiri hurumende yamunangavo iri kuvatuma kuita izvi. Ndo mashoko angu andinyoreva atepei abude muZimbabwe esewo. Ndo dambudziko ratinaro. Muno miti yapera, tatsura, hapana anoteerera. Vane shora utungamiriri hwakaisiwa navamunangagwa, kuda kuti vari kushora navamunangagwa vacho vese vana ivavo. Handichaziva kuti kunyika todii nemhuri yakadai. Ndo zviripo vakamiswa kunzi ho siyai musateme kusvikira zvapasiswa kubva kumusoro. Hazvichina takapasa kubva kumusoro pari zvino, inongova standby, asi vari kungogwarasha. Vakuti anouya kuzonditsura ndovadoda kuona ine ndoda kumutema nedemo. Vakuda kutitemera masabhuku. Ndo mashoko angu ndingakutaurire ndaponawo. Indako mwana mwakada kuti marizhe pamusoro vedare, pamusoro emambo. Ini ndaida kudzokera pamazotaura mambo kuti mukomana ari kunyepera dare, kuti ko pawakanzwa iwe uchinzi ukangotema dene tiri kukusungisa, kunoko wanga wakatenderwa sekutaura kwawanga waita uchinyepa kuti wanga wanzoenda ugare, kana muchizopisirwa muchapisirwa. Wakachidi kudzoka kwacho kwawakanga wambotenderwa kuti ndo shoko rabva kuna sabhuku kuti ndikangotema ndiri kusungiswa. Ndo papa ine mubvunzo wangu. Zvino mambo wajekesa pachena kuti ukunyepera dare. Saka wakuziziva kakuti zvauri kuita handi pamutemo. Wauri kutaura kuti vakakupa vakamiswa. Vakakuudza here izvozvo? Kana vasina kukuudza, ziva kuti zvauri kuita sabhuku vari raiti kukumisa. Iwo zvidzora ariri kuitira kana wanga usingazivi kuti vanhu ava makanzimirai zvamuri kuita. Asi shoko iri rakafamba chaizvo, rakarinzwa rakafamba rikuti chirongwa ichocho chemanyiki chamiswa, zvanzi hachichaenderera mberi. Ndisingazivi kuti munzeve dzako iwo hauna kuchinzwawo here uzvidairiri uri ipapo. Pamusoro ndoda kuti ndikusunungurira kuti pandanga ndichibvunza nezvekuti makambonzwawo here nezvekupiwa kweminda, pamakazvinzwa yainzi inopiwa nani, matadzai kundipindura chinopa minda ilenzi. Ndabvunza kuti kunesu takanga tisipo pamaipanana minda, chiiwo chamungatiratidzeo nacho kuti ichi ndo chinoratidza imi makanga musipo pataipanana kuti zvechokwadi ndakapiwa munda uyu, mucheretedzi wangu ndeuyu, matamu. Mutemo wemunyika menyu muno muZimbabwe, nyika yamunorarama muno, akapiwa munda zviri pamutemo ane tsamba inonzi offer letter, imi mamu. Ndo zvaita kuti ndikubvunze kuti dhiraivha risina chitanda anonzi ndidhiraivha here chero zvakachifambisa motikari. Ndaida kukuonesai kuti muripo henyu pamunda, asi hapana pari kukutenderai kunge muripo ipapo muchiita izvo. Amene mandinzwa zvakanaka.
Ndazvinzi handina hondo kana godo neni, asi ndoda kubatsira ini. Iyi yamakafara iyi yamumire mpairi imhosva, nokuti makapiwa nevasingapi. Uruchera mbera pakadiwa mbambera. Ipo zvino izvi Land Officer akauya panorwira madzinga ndichimudana achiuya panapa pano akaramba madzinga pamberi paLand Officer kuti ini vangu mayuthi takamisa vakamira vari kukondinya ameno nemasabhuku avo akupa mhosva imi varume. Saka pai mainzwa ndichiti varume sudurika muchironga ichi mirai makangotarisa chete semapikicha vaite zvavanoita vana ivavo. Akazvitaura ruviri pano achiramba chairman wedistrict ino. Land Officer aripo achizvinzwira. Nhasi hamuna wamunenemira nayenyu nokuti mazita enyu akanyorwa akaenda ikoko achanofukunwa akaonekwa kuprovince kuti zvakanzi ngavambomira. Chirongwa chiri ikoko chitange chapasiswa neprovince hachina kupasiswa up to now. Imi makaramba muchingokondini hamuna pamunemira napo. Munoonekwa makatsva kumusana nokunhumbu kwese. Isu kana tikutsuurai rudo wokuti musapinde muna taisire vaisakatarisa sevabereki venyu. Mangwana uchauya wakuchema kwandiri ndokudii indakakutsuura ukaramba kunzwa wati ndakura I'm over 18. Hatizi kutyora kodzero dzako, tikuti kodzero dzako dziite uri pasi peconstitution yeZimbabwe. Ukangodziita uri pasi pemutemo hapana chinokunetsa, hapana chinokusunga, hapana chinokushungurudza. Asi ukangondotaswa chete mutemo unoshungurudzika, unokupfichura mutemo, unobata magetsi. Ndosaka pandamubvunza apa nokuti dai ari mumwe paakanzwa nyaya iyi anga akadzokera kune mayuthi vakamupa. Zvino haana kudzokera ikoko. Nhasi wauya pakutaura kwaangachiita anga achitaura achifunga kuti nyaya yangu kwairi kuenda ndakapiwa nemayuthi ndinoita zvandinoda. Paunogara pane murawo hapana pasina murawo. Kugara kwataka taise masabhuku tine murawo ichibva kuna mambo ichibva kuhurumende. Nosaka iwe pawatanga kutaura une dzimwe pfungwa dzokuti nzvimbo iyi ndeyangu ndakapiwa nemayuthi. Zvawakapiwa nhasi wasungwa ndozvandakubvunza paya kuti wazoenda here kune vaya vakakupa munda nokuti waimukumbira kuti handei munondibatsira kudari ndimi makandipa. Izvino nhasi dare rinenge tichitaura naiwe hauna kuenda. Ndiye angadai ari muridzomboso nhasi pano iwe ungosina moto tichimuverengera machapters acho neconsensus yakaitwa pano naDA naLand Officer nemutungamiriri wemusangano vari pano pawakagara ipano. Nhasi vanokurambira vakomana ivavo nokuti inenge yamhosva. Ndinokutaurirai kuti murawo pache zvavo uri stubborn wakasiyana nezvatinoita kuno kumusha tazvimbirwa nenyemba. Uko uri stubborn murawo. Zvino mutadza kuteerera vakomana. Amen. Pamusoro wedare unokukutowe ndinoshama rikubvunziwa nyaya dzako handika inini chandinoda kukubvunza ndakukupandira kubva pasi pakazosvika kuti uwane munda ipapo wakunga wachibva papi wakunga wachibva kwacho kunzvimbo kwacho daira toda kupedza daira ndeve muno zvakanaka. Apa ndanzwa zvakare uchitaura uchiti ndine vana vandinavo handika vana vako ivavo vane makore mangani kubva kwasiyana nemukadzi? kosina ndisisina mwana vakaenda nemukadzi wangu. Aiwa apa ndanzwa ini uchitaura uchiti kare ndave navo kosina handina mwana ndiri ndega. Uri wega zvakanaka. Saka inini hangu ndoda kukutaura ndichiti hasi kukupa mhosva asi mhosva ndikutiona kuti uteva mukati memvura. Ukurisa shona ndikutaura ndeyekuti kwawakabva chaiko chaiko
ukutora kwakabva munhu kunyepa seblue line wanzwa akakunyepera madzishe ese ari panapa ndati ndandiri muno ehe wangori muno but behavior yako ndiyaratidza kuti iwewewe hauna rutsigiro rwakakwana wanga wakazviisa nguko senyimo zvinga zvaita zvakanaka vanhu vayakunzwisisa but apapo watanga kutaura mabhabha weti madhodhodho ako esega haana chari kukubatira nacho iko zvino izvi kune vanozikanwa vane pepa ravandakanyora ini ndikaita signature yangu ndichikumbirira kuti vapiwe apo nepapo pokuti vararame kana vakauya verenzi I will stand by my feet kuvamirira vana ivavo nokuti vakauya through the right channel. Anosvika kubvunzwa youth chairman kuti uri chii panyaya yekugova ivhu, uri chii? Anopindura ichi chii? Isu takanzi mambo masabhuku hamuna kodzero yekugova ivhu. Iye ndiye ozopuhwa kodzero yekugova ivhu, youth chairman. Hamuna kuti mamisele nyasa mutiitira munyika yose. Pamusoro makurukota, inini hangu handisi kuona pakachenera murume uyu panyaya yake. Hapana chiri kumumirira kusanganisira neakamupa munda wacho. Tikanotarisa akamupa munda wacho, hatisi kuona pane mutemo unomutendera kupa munda. Kureva kuti iye samanero akapiwa raiti auye nemawitnesses, aifanira kuzomumirira panapa waitaura chokwadi chekuti zvechokwadi vakamupa munda, vachitaura nepavainokorawo kodzero dzavaishanda nadzo kana kuti mirau yavaishanda nayo yavaizopa munhu uyu munda ivo vasiri velenzi. Mutemo watinoziva munyika ino yatinorarama unoti vanopa minda ndevelenzi. Chirongwa chekupa minda chelenzi chakapera 2002. Imwe lenzi yakazonyuka yakupa ava, inini muno mandizi. Chinoratidza kuti haipo ndechekuti havana mapepa anoratidza kuti vakapiwa zviri pamutemo sezvakaita vakapiwa zviri pamutemo. Ndinonyanya kukahadzika kana achiita nemunda iye asina mucherechedzo wakadai. Handisi kuona pakachena murume uyu kana totaura panyaya iyo. Tombomira hangu muri kumboona paari ari kuramba kuzvitaura pachake chake pachake kuti ataure kuti mwana wanhingi anobva pakati. Izwi rake riri kuti ndiriwo munhu uri wani inini ndiro kwadhuve ndakabva nekurungu asi kwangu kumusa kwatakabva vabereki vechizoenda kurungu muperengo kwangumba vachifi ngumba. Ndozvaungoda wataura vanhu vakachibvunza nhoroondo yako asi wanga uchingoti ndiriwo munhu patiye zvezvawataura zvivai. Saka nyaya yataurwa pano waini ndinofunga iri pachena wakuziviwa iye zvezvi wakuziva kuti hauna munda. Ndinofunga unopindira neipapo une munda here iye zvoda kukubvunza kuti nawo ndi masoko ataurika pano une munda here? Handina. Une simba rekutema muti here? Handina. Mambo nawedi hapa chena uwe nikichemo chako mama. Ini ndakataura kuti zvichemo zvakauya aina zvichemo zvandakakwanisa aina zvikapera. Chichemo chemuinda ndakataura vanhu vese kuti vanoenda kwamurombezi unoona bika fusto. Ndataurira vakawanda kana masabhuku ndakataura kuti vanokunetsai ndingataura kuti uko nzira haina kuvharwa kwamurombezi kana vasingakuziva vaperekedzei vanopedzerana nabika uko land officer. Handidi kuti makurukota angu ayasora achinekaidzwa yezvino munonzwa mumaredhiyo masabhuku madzimambo madzishe tiri kutsoropodzwa zuva nezuva. Hati zvirambe nokuti zviri kuitwa nevamwe vedu asi zviri kutukisa entire family yese yemasabhuku nemadzimambo.
ini ndakataura kuti zvichemo zvakauya ndika aina zvichemo zvandakakwanisa aina zvikapera. Chichemo chemuinda ndakataura vanhu vese kuti vanoenda kwamurombezi. Unoona bika fusto ndataurira vakawanda. Kana masabhuku ndakataura kuti vanokunetsai ingataura kuti uko nzira haina kuvharwa kwamurombezi. Kana vasingakuziva vaperekedzei. Vanopedzerana nabika land officer. Handidi kuti makurukota angu ayasora achinekaidzwa. Zvino munonzwa mumaredhiyo masabhuku madzimambo madzishe tiri kutsoropodzwa zuva nezuva. Ati zvirambe nekuti zviri kuitwa nevamwe vedu asi zviri kutukisa entire family yese yemasabhuku nemadzimambo. Mazvona no one is above the law. Ndo zviri kuita vanava vari kuita misuse their powers. Panzi pokuti vafambe nemurau vagadzirwe zvakanaka vagoimba hozana vakadekana zvakanaka. Vari kuita zvejambanja zvehondo. President vakataura kuti zvejambanja zvakapera kudhara. Chasara zvino izvi kuvaka nyika yedu tiri pamutemo wedu. Zvejambanja zvakapera kare. Nanhasi vanozvitaura. Mukomana wangu ano ukasha kudai nzvimbo yakakurira haagone kurispekta mashoko anobva kune vamwe haagone kurispekta vakuru venzvimbo. Kuda pamwe ndomarererwo akaitwa kwaakabva kwamanzi achitaura nhoroondo takazidaitika attitude yake munongoiona kana nematauro ari kuita haisi munhu anoda kubatsirwa anoda kuzibatsira egari ndozviri pari. When you are in Rome, do as Rome is you. When you get in Zimbabwe, do as Zimbabwe is you. Murau unoda. Ukaona wasvika pamusha pevanhu vakamira rega kugara pasi. Hauzivi chavakamirira. Svika umire sezvavakaita. Ukaona wakagara pasi enda ugare pasi. Wasvika munyika muno. Watoona isitakagara pasi wasvika kuti tana umire utimirira pamusoro. Waani manje. Achichaziva zvauri manje. Zvinoita kuti ramangwana mutadze kutambirika munzvimbo. Mutadze kutambirika munzvimbo. Bvunzai masabhuku aya. Pakafamba bika achiisa vanhu kuMount Gomori. Aitobvunza sabhuku. Unomuda here? Unomuda here? Sabhuku wetu hongu. Kune vamwe vakatenderedzwa vakasvika nepunyape kweso. Vachirambwa nemasabhuku ari munhu. Pamusana pebehavior yavo. Barbaric attitude dzavainadzo. Vakatenderera. Pamwe chikakayani vaviri vakaramba ndiri pano. Vakagara apa. Venenzi varipo. Vaine vanhu vavo ivavo. Vakaramba tu panapa. Nokuti akanganzwa history yavo nani. Namuzvizwa. Saka always maintain good attitude, manam. Wherever you go, whatever you do, be under an atmosphere of humanism. Tatenda. Sorry, ma'am. Chimuchirisha taida kuti tizive. Nyaya dzake uyu satitaura dzapurukurwa panapa. Asi munhu akamupa simba rokuti awane munda. Angatiudze kuti ndiani akakupa munda. Ataura mazita awo manje. Ataura kubvira shure. Ataura paanora pasasa. Majiti chairman acho Gambo Nataka. Ataura mwana uyu. Paanambovanza. Mama kudzokera mashure. Atipedza ina uyu. Ini nangu ndingade kuti ndizwe murume uyu. Juve. Tataura panapa pataurwa mitauro yakasiyana iri nhau iri maringenero. Pane here pasina kukujekera usati wasimuka pawakagara? Hapana. Ndatenga. Waita ako zvakanaka. Nokuti dare rino harimanikidzire munhu. Rakasununguka kuti kana usina kugutsikana. Pano tinokupa transfer kuenda kwamambo chidziyo. Within 7 days wongowa ripota nhau yako ikoko. Handingunzwa mashoko angu. Ndomurau wedu. Kana usina kugutsikana hatikumanikidzire mwanangu. Wakasununguka kuti handina kugutsikana.
ini ndokupa transfer mapepa acho tinawo tinotora kwameja security kuchinoi kana masamoni tinobva kwameja security kuchinoi atozoperawo tisina mari yekuenda kuchinoende patinozoenda kuzvikoro kuti toprindisa mama asi mtemone tinonopuwa mahara uko saka mutiona tichada ese ari mairi tinoapina ese ari mairi tanyora rekodhi yedu mubhuku pane red book raona ndakaisa pasi tapedza kutonga nhau yako ndinonyora mured book nered pen masamoni tinopina anonguva yaanodzokera kuchinoi ini ndinokumbira hangu kuti kana wazoenda kune rimwe dare ringave rino kana risiri rimwe pane hunhu hwaunofanira kushandisa semunhu anenge achipomerwa izvi zvinobatsira kuti vari kutaura newe iwe unzwe zvavari kutaura navo vagonzwawo zvauri kutaura kuitira kuti tigonzwisisana kusvika taumba chokwadi chinosiya iwe uchifara nevari kutaura navo vachifara tiri muchokwadi iri pasi pemurawo wenyika yatinorarama tiri. Hasha hadzina zvadzinogadzira, dzinogona kumuzivo dzevamwe. Zvaunoona zvisvo zvatakapfeka izvi tinadzowo hasha asi isasa pekudzishandisira. Panapa dare ramambo vanonzwa vachitaura harisiri kutsamwisana, harisiri kudzvanyirirana, asi ndere kuyanana nekubatsirana. Ndinongokumbira kubva zvino umeite neunhu. Wati matauriro ako aunga uchitaura hongu, matauriro ako asi unenge uchiseenzesa mikana. Patazopedzisira kutaura tese apa, mutauriro wako wanga wachinja. Wazopedzisira wakushanda nawo ndo matauriro emunhu akutaura padare ramambo. Handiti maita basa zvanzodzidza kuperi kudzidza kwandatoita utano ukatenda kudzidza unobatsirwa kuti tinotenda takupeta nawo yako uchinzwisisa. Vadare vanogara mupopotera kazhinji. Ndiri munhu akaberekwa aine tsitsi achida kugarisana nevamwe vanhu zvakanaka, vanoda kugarisana navo zvakanaka. Ndo makuriro andakaita, ndo marerero andakatiwa namai vangu. Kugara nevanhu zvakanaka, vanoda kugarisana nevamwe zvakanaka. Inokwana nguva yokuti kana vakuuya vakomana velenzi tenge takutaura kuti hatigona kugara naye hatigona kugara havagona kuti mani tichivataurira waenda hawo tichitaura izvo marizini acho tinovapa tinenge singade kudaro. Tine chishuwo chokuti tarisa matunhu amakatenderera wawanowo pakugara. Zimbabwe ndeye munhu wese, no matter what color or even creed, ndiye munhu wese. Saka tinokushayisa nzvimbo ramangwana nokuda kweuhunu hwavo, of which we don't want to do that nonsense. Hatigona kuzokumiririra kana uine hunhu huri panze saizvozvo woukasha wokuti nhanditongwe kwete. Kubva nhasi uiva pasi pemasabhuku woteerera zvinhu zvakawana sabhuku zvichienda mberi. Handisi kuda kunzwa kuti wakabata demo futi kutema mumuti. Kusvikira chirongwa chenyu chafambiswa nelenzi, chagadziriswa nelenzi, unotumba pauri ipapo wakamirira chirongwa ichocho sokutaurwa kwachakaitwa nachairman wedistrict, sokutaurwa kwachakaitwa naland officer kuti chirongwa chemayouth chiri kurongwa nezvacho. Pachinenge chabudirira charongwa chanzi chave in place, muchavaona vachimhanya muno muvanabika vachikugadzirisira. Saka kana watombowana pokuisa hope, chiisa hope ipapo, urega kuparadza, kuwedzera. Zvino iwe wakati aka anenge auya pano achinditsura ndinodeda kuona nda kumisa denga masabhuku akutochika kusvika nekwamuri neatitude yake yatadza kuti sabhuku demu kana pakaitika chiitiko chinoitika muZimbabwe zewo unonzwa kunzi pamusha pasabhuku nhingi ndianditanga kutomwa pasa patobhodomwa mambo mudunhu raishe nhingi. Ndo nechiitiko chaitika ichi uteerere maredhi aya kana achitaura vanhu havakuru kwandira nokuti ndo vane vanhu ava
uchiona vakadai. Ine vangu ndivavo chete vandevenga kuti 1 2 3 fanika muno ndine vanhu vangu 31 izvo ndane 30 mumwe akatisiya ndo vangu wandiroti vangu ivava ndevane mhomo yese mumwe ane 100 chakuti mumwe ane 200 chakuti mumwe ane 500 ipapa vagera apo ndo vane vanhu ndo vanhu vevanhu ndipo pakatangira ziso rehurumende pavanhu ivavo rokuchengetedza nyika rokuchengetedza zviwanikwa dapa paine nguva ndaikubatidza wavaverenga mabasa evarume avo hopo angu iri mashoma shoma amamboidziva mashoma shoma kuna angu futi aiwanda waivari wanipuwa motikari vane mabasa mashoma waivari mabasa mazhinji zvakanaka handi wanzwa mashoko angu handina chandiri kukubhadharisa izvi ngodai wabhadhara tenda shamwari mashoko kadai makutuka